makadi yenyu utungamiriri hwose huri mubato reutungamiriri hwavachamisa ndibaba vachinogurei vanana Comrade Timba, my brother, vanana Comrade Amosi Chibaya, my brother, vanana leader, advocate Nelson Chamisa, president for party, president for people, vanana honorable Fadzai Mahere, vanana nevamwe utungamiriri huriko watisingagone kunomina nemazita wakawanda ikoko. Shoko rangu nderekuti kumutungamiriri wevanhu, kumutungamiriri wenyika akasarudzwa nevanhu, une moyo unotya Mwari, une moyo unoregerera, une moyo unodzidziswa neshoko raMwari kuzvininipisa, une moyo unonzwa tsitsi, une moyo unopererwa, une moyo unogona kutungamirira nherera, unogona kutungamirira shirikadzi, zvirema, mapofu. Wari leaderzve weutungamiriri hwechinamato, wari leader weutungamiriri hwepolitics, baba vaNelson Chamisa. Tinozviziva kuti munonamata, tinozviziva kuti muri munhu anopinda kereke, asi tarisai utungamiriri huri pasi pano huzhinji hwakagadzwa naMwari, hwakafanana utungamiriri hwana Soromoni, utungamiriri hwana Dhavhidhi, utungamiriri hweRoma, utungamiriri hweItali, utungamiriri hweBhabhironi, utungamiriri hwechii. So utungamiriri hwaitungamirirwa naMwari kuti hugone kugara pachinzvimbo, waitotungamirirwa nemweya waMwari kuti wave vanhu vanodzika minondo yaitaurwa yaiva minondo yekurwa hondo, kana kuti waitosimbiswa kuti wave mhare chaidzo. Baba vachamisa, tarisai vana veIsraeri vachibva kunyika yeIjipita, kuti vari munyika yeIjipita imomo kuti vairarama sei, ende kuti vazokunda kubudiswa naMozisi, pakatorwiwa pakatova nokutambudzika, asi mweya waMwari wakanga uchifamba naMozisi. Imi ndimi Mozisi wanhasi, nokuti makatombodzidza shoko raMwari mukarigamuchira, mukarinzwa, ende makatombodzidzisa nokuti munotodzidzisa vamwewo chinonzi kururama, chinonzi kutendeuka. Chatinoziva ndechekuti Mwari ndiMwari vanobatsira munhu anenge achizvibatsirawo, nekuti Mwari havangobatsira munhu asingapfakanyiki. So handizivi President Honorable baba vachamisa kuti kana muchiona zvinhu zvakadai, vana venyu vachichema misodzi, vana venyu vachitambudzika, vana venyu vachitambura, vamwe tiri kuchema, vamwe tiri kudzungaira, handizivi kuti President kuchiri kutsamwa here, dzichiri hasha here, kana kuti kuchiri kunamata here kwamuinako, kana kuti kwamuri kuita President. Pane imwe tarisiro here yamuri kutarisira kuti Mwari vachazounza inodarika tarisiro yezviri kuitika? Mune imwe tarisiro futi here President yakasiyana netarisiro yakataurwa muBhaibheri? So nokuti onai vanhu vanotaura tsvina pamusoro penyu, makapuwa mari, makatengwa, vanhu vanotaura zvakawanda kurilakisa kwamakaita, muri kuziva zvamuri kuita. So tinodzoka topererwa Mr. President kuti ko tiri kufirei nyika yese tichisapota imimi, kana imimi makanyarara kusvika palevhel irori, kana kuti makafuratira nyika kusvika palevhel irori, kana kuti makatsamwa kusvika palevhel irori. So hasha dzacho ihasha rudzii, kana kutsamwa kwacho kana kubatikana kwacho. Ndaifungidzira kuti President, kana muri munhu wanoziva kuti makabirirwa maelection,
zivai kuti wakabirirwa vana veZimbabwe wamuri kutungamirira nokuti ndo vakakuvhoterai. Kana muri munhu anoziva kuti makaurayirwa vanhu, vari kurwadziwa ndo vari mumadzinza acho akafirwa nevanhu ivavo vachifira imimi honorable Wachamisa. Zivai kuti mune mitumbi yakawanda yakakufira iri pasapa. Ndaikumbirisa munhu waMwari Chirandu Gono, ndaikumbirisa kuti mukoshese nekurespekta mapfupa ana Mo Blessing Ali, mapfupa ana Mboneni Ncube, mapfupa ana Pastor Masaya, mapfupa ana Chitsunge, mapfupa evanhu vakawanda vatisingagoni kupedza nemazita, mapfupa evanhu vakapfurwa mutaundi 2018. So ndaifungidzira kuti mukatora nguva yekunyatsozvitarisisa Wachamisa ka politics nebusiness zvakasiyana. So ndiri kufungidzira kuti mutungamiriri dai marega kuenzanisa politics nebusiness. Mupolitics ka it's obvious kuti munotofiwa, munotouraiwa, munotodini. Saka imimi kana muri mutungamiriri wevanhu, muri mutungamiriri wehondo yenyika, hondo yomweya. So handitarisiri kuti munofanira kuti musvike panguva yokupeta mapfumo, yokupeta matsvimbo, yokupeta mapakatwa, moisa muhara, modzosera. Handifungi kudaro president. Ndaifungidzira kuti dai manga muine moyo president, maitarisa raramiro rikuita vana veZimbabwe kuti vanokudai sei ende vanokusapotai sei. Zvinoita kuti muone, tarisai kuti vanhu vanga vakatarisira sei vachiwenga kuti vachapfaka nyika, vageza kuti vachapfaka nyika. But vanhu vazhinji now is fed up now, I'm tired. Vanga vakatarisira kuti vachadzosera nyika kuvanhu, then vanhu vochiteera president wavanoda. But still vanhu iva vana chiwenga vakaisa nyika mumaoko aMnangagwa. Now we failed kubvisa Mnangagwa. 2030 iri kutaurwa haisi yevana veZimbabwe kaina kugadzirwa, yakagadzirwa nevanhu vashoma shoma mubato. Saka president Chamisa, kusviba kwaita vanhu kuna vachiwenga, kusviba kwaita vanhu kuna Vachamisa vageza, chenjerai kuti nemiwo honorable vanhu vachapedzisira futi vatoshayiwa tariro kwamuri, kana kushayiwa simba, kana kuruza hope, nokuti vanhu vanokudai, vanhu vanokudai honorable. But pane kudiwa pakunosvika pakupera, pane kudiwa pakunosvika kuparara. Wachamisa, moyo wamuri kushandisa, muri kushandisa moyo une chekuita nekutenda kwenyu imimi, asi vana veZimbabwe vachisara vari pakaoma, vachisara vari paningiriki, nokuti Mwari wamunonamata ndiMwari unoshandura zvinhu, asi unotanga kushandurira imimi nokuponesa imimi nevana venyu, imimi neupenyu hwenyu. But kana muchinamata muri kunamatira upenyu hwenyu, kureva kuti nyika haina munhu ari kuinamatira. Nyika inosvika panguva yekuzoshayiwa vanoimiririra, nokuti imimi munenge mabuda kuvanhu maakuzvimiririra pamberi paMwari, maakuzvidairira pamberi paMwari. Ko nyika munenge maisiya pamhene president, nyika munenge maidhamba, nyika munenge mairasa president, ende muri kubisa vanhu pamberi pemoyo wenyu, muri kubisa moyo wevanhu pamuri president. Taifungidzira kuti dai manga muine dzimwe plani nedzimwe nzvimbo nemamwe mafungiro, ataifungidzira kuti mungaramba makapaka president, makagara zvamakaita izvi honorable. Atifungi kuti mungaramba makagara zvamakaita izvozvo. Rangarirai vana veZimbabwe kutambura kwavari kuita, kudzungaira kwavari kuita. Vanhu vese pari zvino izvi vese time iri kutopera. Iko zvino izvi vanhu vese ava kuti vafikiswe kudai so vari kufikisirwa imimi Wachamisa. ZANU-PF iri kutofikisira vanhu imimi because vari kutya imimi kuti munogona kupedzisira mavatorera chigaro, munopedzisira makutonga nyika. Saka ZANU-PF kurwisa kwairi kuita vanhu, iri kurwisa vanhu kuti vasakusapotai, vasakuvhoterai, vanhu vasavimba nemi, but kuti vabise moyo wevanhu pamuri zviri kuramba. Munoziva president, vanhu vari kusvika nguva imwe yekutambudzika. Vamwe vanotombofunga kuti vakusiyei, but moyo unoramba kuti vakusiyei because vanhu vanokudai, ende vanhu havana mhosva nemi, ende imi hamuna mhosva nevanhu. But president, kana maakuramwa kuita kuramwa gumbo sehwisa zvamuri kuita izvi, pane imwe here hondo kana kuti imwe dare kana kuti chimwe chimurenga kana kuti mamwe mafungiro kana mamwe maelection achazouya president? Hamunofungidzwa kuti kune maelection akanaka achazoitwa nezvazviri kuita nemamiriro azvaita?
kana kuti imimiwo president maakutoti zvafira ipapo, hamusisina hope futi netarisiro yacho. Kana hamusisina hope yekutungamirira vanhu, president Chamisa, zviri nani mungobuda pachena muudze nyika kuti hamusisina hope yekubuda pachena yekutungamirira vanhu, hamusisina hope yekutungamirira politics, hamusisina hope yekufamba nevanhu. Vanhu vobva vaziva, vanhu varege kuita wematachka kuti hura vanhu vachingotaura. Posi vanhu tinosara tokurwirai baba, tokurwirai president, tichipedza nguva tichiwesta time tichisekwa nenyika. Tinopedzisira takuwesta time tototendera muwengi kuti agene power, takangotarisa imimi chete, asi pachisina chinozobuda kana kuti chinotarisika chine musoro chinozoshanda. Saka nyaya iripo ndeyekuti tiri kutarisira kuti imimi wana comrade honorable Chibaya, tinotarisira kuti muitewo zvinhu zvinoita kuti nherera kana dzikasiwa dziri pakuchema, dzikasiwa dziri panzara, dzikasiwa dzikafirwa nherera, dzinoda munyaradzi. So imimi wana comrade Chibaya, kana makangonyarara na president kumusoro uku, zvii zvakanyanya zvamuri kunyanyoronga zvisingataurwi kuvana veZimbabwe, zvisingabudi kana kuti zvisingatauriki kana kuti zvisingazadzisiki. Wana honorable Timba, ndava politics dzedu dzikava dzepamedia, wanana Amos Chibaya, wanana State Dzaima here, imimi munenge mune zvigaro zvamuinazvo, vamwe muri malawyer, vamwe muri madokta, vamwe muri maprofesa, vamwe mune mabasa amunoita, vamwe mune mabusiness, vamwe muri madoctors. But muri yenyika yeZimbabwe ka haisi kurarama mararamiro amuri kuita imimi waChamisa. Imi muri advocate. Vanana baba Chibaya avo vane mabasa avo vakadzine zvikoro zvavo, vamwe havana kudzidza kusvika ipapo. Vanana Dzaima here, munenge maakumhanyisana nemabasa enyu. But remember kuti mune trailer kairi pasi apa mubandiko repolitics. Mune vanhu vari kukusapotai, mune vanhu vari kukuteverai. Vanhu ivavo havasisina miriri, havasina mvumba miri. Imimi maakumhangisana nemabasa enyu, nemabenefits enyu, neupenyu hwenyu, kuraramisa mhuri yenyu. So zviri nani kuti mutaure pachena pamberi pevana veZimbabwe kuti imimi mabuda zvachose mune zvemapolitics. So vanhu vochitanga kuziva zvavanoita. Kana vanhu vachidzokera, vanodzokera vadzokera havo kusana, vanoenda kutevera mamadindingwaya, mamambwaya, vananingiti navo teera. Vanhu voziva vanobuda havo mupolitics vacho kusiya zvepolitics, vobva watosiya havo zvachose. Tobva tatoziva kuti hakusisina. Ndava iko zvino izvi vanhu vakutotarisa kuona muono usina kunaka, vanhu vachiona ED achipinda 2030, vanhu vari kuona muono weziso regehena chairo chairo, nyika ichipinda mugehena, nyika ichitambudzika, ichitambudzwa, nyika ichidzungaira chaizvo chaizvo. Vanhu vari kuona remangwana ravo risina upenyu hwakajeka, upenyu hwakachena. Saka maitiro ari kuitika manje ndeyekuti tochifunga nyaya yekuti vachiwenga vacho vakaisa ED pachigaro vakundikana kumubvisa wanana Geza vacho. Totarisa kwedu kumba kuopposition, president makangonyarara kuti zii. Tinozviziva maissues akaitika ese mupolitics, but zvamakaitirwa president hazvina kuitirwa imimi chete ka, zvakaitirwa munhu wese. Ndava maelection akapondwa akabirwa munhu wese. Vanhu vakapondwa, vamwe vacho dzitori hama dzedu, vamwe vacho vatori ningirikini. So president ndaifungira kuti handika kufungirai pfungwa dzenyu kana kufungira vamunoshanda navo mukabineti zvavanofunga. Mungatora mashoko akwaisa pasina, but president dai maiziva kuti vanhu vakurwadziwa sei nekunyarara kwamakaita soka. Vanhu zvimwe zvacho zvaakutorwadza kusvika pakuchitorwadza manje, kuchitonyatso kuti hazvi kutorwadza. Unoona zvanga zvitori nani kuti munyatsobuda pachena kumberi kwenyika pamuri chaipo president. Because vanhu havana kwavangasvika vachikoti president vasiri kutora action kana kuti kufaka nyika kana kuita something chinoita kuti vanhu vafare. Ndiri kutaura mashoko aya ndichitaurira kuutungamiriri. Ona iko zvinezvi vamwe vataifukidzwa kuti ma-MPs vapuwa mari, vese vapuwa mastendi, vakakwikwidza vachisapotwa. Onai madzibaba ashandwa akatambura sei munguva yema-election, ende maimuda pese pamaifamba imi comrade, maipese maimuda imi madzibaba ashandwa pese papi nepapi, vana vakatambudzika, diaspora vakatambudzika. But president ka zvamuri kuita ka mabisa makuwadza mwoyo yevanhu, masvibisa mwoyo yevanhu pamuri, muri kurwadzisa mwoyo yevanhu. Vanhu vangati henyu hamuudzwi kana kuti hamungatsurwa kana kuti hamungaudzwi kana kutaurirwa, but chokwadi tiri kukuudzai vanhu vari kurwadziwa president, nekuti vanhu vakabvira vacharwadziwa neZANU-PF.
wachirwadziwa nana Mnangagwa, but vanhu vakuchitorwadziwa manje, vanhu vese vakutarisa kwamuri imimi nokuti ndimi baba, ndimi munhu avakatarisira, ende kurwa kwese uko vanhu vanga vachirwira imimi nguva yeseida. Nhasi vanhu vari kurwira imimi pasi paground apa, vari kurwira imimi. But president, kana muchinge makadaro manje, vanhu vazhinji now we are confusion now, so we are confusion now. Vanhu vazhinji vakuchibvunza kuti where's Chamisa? Saka president maakuita sokunge vanhu vanofukidza kuti shuwa zviri kutaurwa nevanhu zviya zviya, president makapuwa mari, makadya mari, saka makanyarara manyararira makaita aya, muri kuguta yenyu nemhuri dzenyu kumba kwenyu, zvinhu zvenyu zviri kukufairai. That's why musiri kuvhunduka, that's why musina action. Mune pamuri kuziva pamakatsika, kana kuti mune zvamakanyorerana kana kudhindana neZANU PF, kana zvamakawirana neZANU PF, kana zvamakaitirwa imi pachezvenyu. Munoziva, sometimes silent it's good, sometimes it's not good. Sometimes silent it's killer. It's a secret killing. Saka imimi waChamisa zvichenurei pamberi penyika kuti mubude muchina dziri kutaurwa idzi. Kana muri president wevanhu chaizvo izvo, kana muchiri kuda, muchine moyo kuvanhu, kana muchiri kuda vanhu, kana muchiri moyo, muchine simba, muchine tsitsi nevanhu, muchiri kuda vanhu, president Chamisa, zvibudisei pamadhaka imi mega, ratidzai nyika kuti shuwa hamusi madhaka aya. Ndava pane nguva yamuchazoda kutanga kuti papara president ka vanhu varwadziwa. Itai zvimwe zvinhu mamwe mafungiro nedzimwe pfungwa ka vanhu vachiri kunzwa kuda, vanhu vachiri kukufarirai president, vanhu vachiri kunzwa kufarira bato ravo, kwete kuita ya action yekuti abayiwa ngaabude. Tichiri kufamba zvakanaka here? Richiri bato here? Munenge muchiri president here kuti abayiwa ngaabude? Anenge achida ngaamutse bato rake. Saka pane kuwirirana here? Pane chisungo here chemusangano? Pachine musangano here president? Remember kuti vanhu vese ava vapere kuurava, vapere kukititepa, kusungwa majeri kuita sei president. Munozviziva here kuti vanhu vaisungirwa imimi waChamisa? Munhu waMwari, usaita moyo wakadaro, usaita moyo wakadaro munhu waMwari. Ndiri kutaura iwewe Nelson Chamisa, usaita moyo wakadaro. Uri munhu anonamata iwewe, usaita moyo wakaoma kudaro ngemoyo weZANU PF. Uri munhu anova Mwari, munhu anotya Mwari Nelson Chamisa. Uri munhu anotungamirira vabereki neshirika dziri nherera nevaranda, unotungamirira zvirema nemapofu. Uri munhu anotungamirira vana vaMwari. Munhu waMwari haome moyo kusvika palevho iroro. WaChamisa ainzwa itsitsi nevana veZimbabwe. Vanhu vakapera kuurayiwa vachiurayirwa imimi. Vanhu vakapera kusungwa vachisungirwa imimi. Vanhu vachibaya majikiseni vachitochwa. Vanhu vakaparadza pfuma nepfuma vachirwira imimi president. Nanhasi vanhu tiri kupedza data ratiri kutenga iko zvinezvika harisi kubva kubatoka kana kumadhona kana kumachii. Mafoni ari kushandiswa nevanhu vese ava kutukana nokurwisana kudai sokudzivirira imimi nokudhifenda zita renyu waChamisa. But kana maakuita maitiro aya manje ka vanhu vanoshayiwa kwavanodirwa mvura inodzitonhora, voti uko vari kutsva, uko vari kutsva, vafunga kuti vatizire uko hakuna chiri kubuda, vatizire uko hapana chiri kubuda. Hamuoni kuti maakuita sokuti manje maakubatsirana neZANU PF here maitiro achona manje? Because vanhu kuti vamhanye kuZANU PF hapana chiri kubuda, vamhanye kuopposition hapana chiri kubuda. Tinozviziva kuti mune maemotions, mune magarages nemaproblems amakasangana nawo akakura chaizvo, ende tinogutsikana nanhasi tiri kudhifendai, nanhasi tiri kudhifendai chinzi kubva nguva yemaelection. Tirimo mumedia nanhasi day and night, tiri pamedia wana baba Chinogurei. But maitiro amuri kuita manje akusvika panguva yekuti vana veZimbabwe vakunzwa pain. Vanhu vanosvika pakuzojoina zviri kutaurwa nevarakashi, but isiriyo option yevanhu, isiriyo program yevanhu kana kuti chinangwa chevanhu. But vanhu kana vazungaira, vanhu vazungaira ka vanongotera zvese zvese. President ka president budai pachena, taurai nyika chokwadi, udzai vanhu chokwadi. Ichiri nyaya yeZANU PF here yekunetsa neZANU here, kana kuti imimi wacho pachezvenyu pane makato president taurai chokwadi.
vanhu varege kuramba vachimira nechinhu chisina kwachiri kuenda. Itai kuti musunungure vana veZimbabwe. Iwai munhu anoita action president. Ko munyika macho kana kumubuda zvemunoita action muri kunze, kana kuti muchiona kuti hamusi kuitika action, munokaramba makangoungana muri chikwata kudaro sowana comrade Amos Chibaya, pati pasina chiri kubuda muchiti muri kuronga zvinhu zvamuri kuronga. Zvamuri kuronga zvacho zvisingabudi here, zvisingaoneki here, zvisingapasi here vakomana, zvisinawo chimwe chinhu chiri kuoneka here varume. Ai no, ini ndazotaura mani. Unoziva unenge usikade kusvika pakutaura kusvika palevel rakadai so, pati tiri kurwadziwa. Please musandishora henyu kuti baba chiri kwasa mamedia nomezo mafoni mezo mawhatsapp mezo toda kutaura nechokwadi. Politics dzedu tikapota tichingofamba tisingazikwa tiri kuenda nekwatiri kubvaka tinorasika. Ngatiudzane chokwadi mugame repolitics, ngatiudzane chokwadi. Wachamisa munhu wenyama uya. Isusu wana mabasa tiri vanhu wenyama. Even makomiti nengini awa vainawo mucabinet vanhu venyama varume ava. But ngatiudzane chokwadi chiripo. Isusu hatina pfungwa dzokubuda pamusangano kana kuti kushora vachamisa, but chokwadi chiripo vachamisa. Ngavauye paground kana kuti ngavaende pamberi pemamedia vataurire vanhu gwara. Kana zvanetsaka president vasina kusununguka, ngavatsvage kanzvimbo dziri safe. Zvimwe zvinhu varumeka ngatibatsiranei tichiremekedza mweya yevanhu vakomana. Ndikutendai mazvita nokumbirisa zvikuru kuti musvitse mashoko aya kuna vachamisa munzeve dzavo. Nekumana ebo wese vananaona rebo wesa, vananaona rebo Fadzai Mahere, vananaona rebo Timba, vananaona rebo Chibaya. Zivai kuti muri kuita chinhu chenyika varume, hamusi kuita chinhu chefamily kana chinhu chebusiness kana chinhu it's not gangsters squad vakomana. Muri bato rezvematongerwo enyika. Zivai kuti muri kumirira umbrella yevanhu vakawanda pasapa, muri kutakura mweya yevanhu vakawanda varume. Vanhu vanobvira vachastarira kuti mai manje zviri kudai so. But ZANU-PF iri kutoramba ichikonya kuita zvairi kuita ichienda mberi noutsinye hwayo. Panobuda maelection here achabuda apa kana makazvitarisa ona rebo Chibaya kana kuti Timba kana imwana Fadzai Mahere wana Maitomi. Vanhu vari kufamba rusoro vari chifamba masvingo, vanhu vachifamba kufambira musangano March East, March West, Manikale, Matabeleland. Vanhu vari kufamba paground vachimobilize vanhu. Kune dzimwe nyika kunze kwesoko vanhu vari kumobilize na Joburg Mesa na Pretoria kupi kwesoko vari kumobilize vanhu. Pamedia vanhu vari busy. Pati pane maelection achazoitwa here anodarika kubuda pachena imwe another option, because it's obvious zvese zvinhu zviri under ZANU-PF mai manje anaya. Hapana papi panonzi pane simba richazoitwa nevanhu. Chandinoshora nechekuti vanhu vari kumanikidza vachamisa kuti nemobatana naChiwenga. Chamisa asi mwana mudikika, ipapo ndio patinonetsana nawo. Ivo vana Chiwenga vari kudii kubatana naChamisa. So isusu taakutarisira nawo kuti vana Chiwenga vachoka varasisa vana veZimbabwe vakawandisa zvokuti ende maitiro evanhu vegame revanhu veZANU-PF rinochemedza, rinorasisa. Vadisappointa vanhu vakawanda strike even vaChiwenga vachona, even vageza vachona. Tarisire vanhu yese yapinda musango, vanhu vaifudza kuti vanhu ava zvavakaisa mugabe ndiwo munangagwa ndiwo vachakwanisa kumubisa, but vakutoratidza kuti vatokundikana 2030 yatopasa kai. Ende haina kupaswa nevanhu veZimbabwe, yapaswa nevanhu vashoma shoma vakapuwa mota nemari. Nokutendai mazvita.